Pane chitiko chiri kunyazorwadza mwana wese wenyika yeZimbabwe. Panapa pane mapresidential schemes amuri kuona kuti kune mari dziri kupiwa mapastors for ED, mavendors for ED nevamwe vanhu vakasiyana siyana ma4 ED schemes. But panguva ina kuri kuonekwa kuti mukatarisa mauniversities, mukatarisa mateachers, they are striking. Even mateachers vakatozoti takungodzidzisa 3 days per week. Noda kuti kuri kuonekwa kuti their welfares, they are being sidelined, they are not being well represented. But panguva ino kuri kuonekwa kuti the same government iri kutungamirwa these guys vari kuita ma-initiatives ema4ED campaigns, vari kuonekwa vachiflasha mari zviri kutoshamisa nyika yose. Sanapinda mashoko ari kubuda panguva ino iyi. The news hawks ichiuya panguva ino ichiataka the regime. Don't go subscribe or like or on the bell icon. Do you know the news hawks anodanyira chiti, instead of fixing the economy and creating opportunities for all Zimbabweans to work for themselves and thrive on the basis of ability and hard work, the ZANU-PF government and its clueless leaders are running around donating looted cash and patronage trinkets like cars, largely funded by taxpayers' money, to President Emmerson Mnangagwa's partisan party political supporters for his 2030 term extension and succession agenda. Vanoposta video ramuri kuona rana Mudanyove nana Tungwarara, vamuri kuona kuti aiwa vari kufamba nema4ED campaigns panguva ino vachiflasha mari, aiwa vachiva vachidistributa mamota vehicles nezvimwe zvakadaro. But panguva ino kuri kuonekwa kunzi our economy iri kunyatsokuonekwa kunzi it is grappling. Panguva ino kuchionekwa kunzi vanhu, even civil servants, they are struggling and they are failing to put food on the table. Kuri kunyatsokuonekwa kunzi these guys havasi kana kutombozvitarisa, chavo vari kungopusha for the agenda yekuextenda term. Mbotodzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Chitiko chiri kunyatsobata bata mwana wese wenyika yeZimbabwe. Vanangomai section medu mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.